murume wako abehave because mandiro anobowa kusuka chete vhitero. So I know some people when I say why would you suka mandiro mudishi rekubhavira? No guys, ndakanagowaya mandiro ave mukuru anofanira kufa kumbonzwa sekusokwa. So ndotanga ndageza dishi rangu, iri dishi rekuachira because tine toilet, so handina ikanyanya. So takadai zvedu mama vachidya nzungu dzavo nesupa. So kauda kuti murume wako aite the same thing, bata mukadzi wangu, anokupa maadvice kuti chii chiro chandiri kupiwa chikuita kuti ndibehave like that. Nogona towana ndoti handinakana chandakadyiswa patari zvanei chiitirwa zvamusi kuvaitira vanhu vacho kuti vabehave like that. Izvo hazvitodi kana content creators. These days I think we have to give you some of like mavlog emazuva edu every day never. Muchiona zvotoka kudanana nembo. So mandiro ati one day animoziva nezuva rebirthday raMr. Mars vakagara vaudya machipsa. So tangotsvagawo heduwo mutakura, tanotenga hedu chibage chedu, tabika hedu nenyimo dzedu nenzungu nenyemba tatazvisanganisa. Takudzai naMwari nhasi mwene mwafu akafuga rake. Kana maipa next door vatorambwa nemurume wavo noda kwekuti paine zuro pavakabva kunoku havana kuzosvika vachirara zvakanaka. Ndana mukadzi nemurume vakakirana pabhasikoro. Imwe togona kuti zvodobva kusagara. So guys, ndozvinoitiwa izvi mumba izvi. Vanhu vanofanira kumbotiso vakadarika kuti uyu murume anenge akadyiswa. Vamwe vari kubva waya ari bhizi kuuya. Munhu anogara pasi. Continue guys. Do it as say. Let's see. Rakati shishe. Lord no code zamanje. Ataga kamba nenda akasungirira. Unoravira every poto kana uchisuka haungosiye zvinhu zvingorasa usati waravira. Ndingakuti shishe futi. Makoko imomu. Zomona tofunza da. Pamatandasa akadyiswa. Pakufuka baba ingada kuti kutera zvinenge zvirimo. Pakupakura baba panezofirwa mupoto. Kana vakazi ndakavaona manje kuti vangwarisa. Vanosiya chikafu mupoto kuitira kuti vazodya vakusuka. Bonza akupindani koko yamapepe. Koko aseza kune nzara musoro wese. Advice andikupa varume ndinoita muchitora mandiro mukana mubaba musina kuguta manheru makusendi mukai muchitora mandiro muchisuka imi musati maudza. Notiko unoda kubobotera kuti wasukire. Ndaona kuti mandiro achakasviba ndambo kuti mubetsere. Uda kuti vanhu vati ndakakudyisa. Hezokupi. Namune ma leftovers. Mwana ne pamro magacho. Usango nofamba kudai. Yoptseke bani.
Guys, what is going on? What is wrong with me actually? Munhu akatopera kudhara but akuramba achienda kunotengeswa doro. Iye atopinda mugereji yako asiri kukwanisa kufamba but still akutoramba achitouya. Kana iwe anoti addictionary kuti addicted. Indatoa addicted nelove. Ananga ada apa? Mudah asma ini pesi apa cepat. Kalau kita agak 4-5 yang tu cepat. Anu nama tu apa kan? Ini masih kan kata saya wah, makanya kalau kau bola lah. Wah, babe. Aku masih bahasa makanya kau bola. Ndiwe ukuthi satana aphengi manje nyakushandisa abantu guys. And that one I am sure ukuthi wena kwabhola madbaba. Man, banoshandisa abantu. Ama mkhatha kadalo.